Ini ndauyawo nenyaya yangu kuti munditongerewo nyaya iyi. Ini ndinogara kuLimpopo, kuVenda. Ndiri mukadzi ane 37 years. Ndakawanikwa muno muVenda. Ndinogara navamwene nemurume wangu naatezvara pamusha. Ndakaita vana 3 vachifa vari 8 months. Hapana kana akadarika ipapo pa 8 months. Ndakambozamawo kufamba nerweseri kundobatsirwa sezvo tezvara wangu vakati pano hatide vanoenda kumasowe kune varoi. Saka ndaitoita zvekuhwanda hwanda. Chaindinetsa kwese kwandaifamba ndainzi vamwene vako ndo vari kudya vana vako. 2012 ndakazoita mimba ndikabatsirwa mwana musikana mushure mekunge ndagadzirirwawo zvandakaitirwa. Nao mwana akura ane 10 years. Last month akamuka achirwara serious nemusoro nekuzvimba makumbo. Ndobva ndabuda ndati ndakuenda kuchipatara. Ini ndobva ndaenda hangu kwandakauchikwa zvikanzi dai manga musina kuya nhasi dai afa. Munhu ari kurwarisa mwana muchamuona. Vakabva vaita zvavakaitawo mwana akabva ave nani. Zvikanzi endai ndakasvika vamwene vakazvimba maziso zvanga zvakaita mwana. Zvikanzi musoro uye nemakumbo nemusana zviri kurwadza. Zvakaramba zvichiwedzera. Izvo zvimwana wangu ava bho. Vamwene ndivo vakurwara serious. Vave kubuditsa mashoko ekuti ndinoroya vese natezvara nehama dzavo. Vese nahabi wangu nehama dzese. Ndakatadza here ndaizosvika kupi ndichizvarira pasi naivedue. Uye masowe akashata here. Nemurume wangu ava kutopandukawo. Kurwara uku handizive kuchasvikepi. Uku kwandakafamba vakanditi vakareurura vanosungunurika. Manje havasi kuda kutaura. Saka panoitwawo sei nehama dzangu. Thanks kune vachabatsira.